Rakava zuva rinofadza zvikuru nezuro mushure mekunge Sifiso Mukwananze uyo wekuuraya 6 vakadzi vanotengesa muviri yavo muHillbrow apiwa mutongo wake we-life in prison. Haana kwaari kuenda mukomana ari kupinda mukati. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Uyo ndiye Sifiso Mukwananze who was sentenced to life imprisonment. Vese vakadzi vanotengesa muviri wavo vanga vari vekuZimbabwe. Unotoona kuti munhu anga achizviita neruvengo aizvifambisa sei. Aidana vasikana ava kupanel beating workshop yababa vake muCentral Joburg kuti vazosangana ikoko. Asvika kuya aizovasungirira obva avabata chibharo pamwe chete nekuvadzipa kuti vafe. So this happened between April na October 2022. The crimes were uncovered. Pabuda mweya wakaora uri kuratidza kuti pane miviri yevanhu iri kuora at various stages dzekudecomposa. Great Hope yatiburitsira 3 mabodies vana vevhu kuti vadzoserwe. Then 2 of these vakadzoserwa at no cost at all kuti vandovigwa kuZimbabwe. Toda kungotenda Great Hope nekushanda basa rinodadisa zvakadai. Remember, this was at no cost. All the repatriation free of charge and all costs were paid by More Boys ne company yake Great Hope. Pane mamwe 2 mabodies asati aclaimiwa at Hillbrow Government Mortuary. It seems the deceased family is not aware kuti vasikana ava vakatoshaika. But anyway, munhu wese kuGreat Hope guys nekuti vari kuita basa hombe. But before tataura izvozvo, remember this is not a paid promotion at all. Tiri kungotarisa zviri kuitika mumastreets tichingoonesa kuti Great Hope iri kushanda basa rinomwisa mvura zvachose. Vanasisi vedu ava guys, chero vakagara muma hotera, chero vakatengesa muviri wavo, chero vakadii, hazvijustify kuti munhu anofanira kuurawa nenzira inotyisa. Anyway, it's a shame, but at the same time it's a lesson to us vachiri vapenyu. Let's learn to use our hands than kutengesa muviri yedu, because you don't know who you are dealing with. Kungotora tsvina dzese dzemuJoburg kusvika watora nemunhu anozotora upenyu hwake. Vamwe vari kuti hazvina akangwara izvi zvinenge zvangokuwirawo guys. Vangani vari kushanda basa iri vachiraramisa mhuri dzavo kuZimbabwe asi havasati vasangana nekuurawa kwakadai. Guys, whatever the reason, whatever basa riri kuisa chikafu patafura, hazvijustify kuti urawe sehuku kudaro. Vamwe vanopinda muchibasa chekutengesa muviri ichi because situation anenge atombozama kutsvaga basa achirishaya. Apa une vana nevabereki vanoda kuchengetwa, you end up wajoina industry yekubhawa kuri kuzama kuraramisa mhuri. Kana mazogara vanhu vari muindustry yekubhawa, kana mazogara vanhu vari muindustry yekubhawa, muchengetana navo vana nevabereki vari pamberi, excellent. Kufa hakuna basa kuti basa ripi guys. Chero uri kutodriver nemaoko acho unogona kutongofa nokuti hazvisi kumba kwenyu, usadaro so iwewe. So guys, ndo zviri mumastreets izvi. Iyi lesson inoda kudzidziswa pasina nyaya yekufa uku, because lesson yako inogona kutorwadza mwoyo yevarasikirwa zvobva zvaita as if vaideserva kufa nekuti vaitengesa muviri. Katidzidzisei kuchema nevanochema. Hapana anogona kuvhika rufu, and kutonga ndekwaMwari. Zvitadzo zvese zvimwe chete, kupomba, kuba, kuuraya, asi anoziva kuti mutsvene ndiani, ndiMwari chete. Asi at this point ngatimboregai kutaura kuti zvashata nekuti munhu afa ari panguva yekuita zvinhu zvisirizvo. Kungoti unogona kufunga kuti apikisa point yako anotengesawo muviri, pamwe iye achitoriwo nehama yepedo, achitori hama yepedyo. So guys, ndo zviri mumastreets izvi zviri kurwadza vasara vakati bodo guys. Mukomana uyu dene angoburitsiwa asina kupinda mukati, vanhu vangoona zvokuita naye. So vanhu vakarwadziwa zvikuru nenyaya iyi. How do you do that to another human being? Unotoona kutoti aitoishandisa seweapon yeruvengo rwaanga ainaro. Unotora vanhu wovadana kuworkshop, wouraya wokandapo. Alright,
kokuti uchiva nestrategy then yekuti kana wauraya ondocherera worasha kana kuti wodini. Manje woramba wachingochengeta miviri yevanhu paworkshop ipapo, wanga uchazongobatiwa kanai. Vamwe ndo vari kuti normalize to communicate with family and friends, zvekuti in the event that you grow quiet vanokutsvagawo kana kuedza kuziva kuti chii chiri kuitika. Hazvingaitiki kuti kubva April kusvika nanhasi hapana communication, memuchiti mwana aripi zvachose. Hakuna anofanira kufa nenzira yakadaro. But vanasisi vekumusha, musashandisa temberi yaMwari kutsvaga Mwari. Zvinotobvisirwa mari kuvabereki vako ugogara mumba uchishandirwa neanenge akaroora pasi nekutengesa temberi yaMwari. Ndo zviri kubvawo kune vamwe izvi. Kuuraya munhu guys hachisi chinhu chidiki zvachose, kwakangooma zvako veduwe. Imagine varume vaunongonzwa kuti vaba mombe vakapiswa kufa achibvira, kana kuri kumusha unotonzwa zvichinzi mashurugu apedza vanhu nemabhemba. Zvitaurike hazvo asi kunorwadza vasara. Anyway guys, do leave your comments on what you think panyaya iyi. Mutongo wake unodakadza, unofadza zvikuru. Asabude neparo, agare imomo for a very long time. Ende anga asingafaniri kupiwa 1 life in prison. Anga achifara kupiwa kana 2 lives kana 3 lives in prison. Ambogara ambopusha ari mukati because zvaakaita zvakaoma. 6 vanhu uchiuraya nesame strategy, uchisungirira, uchiita zvaunoda, watanga wavarwadzisa nekuvabata chibharo. Chii chakadaro chinenge ngozi? Ndiyo ngozi inofa ichimuka ikwa javangwe chai.